President Mnangagwa is subtly hinted that he will not seek another presidential term when his current and second term ends in 2028, reported. Muri Zimbabwe vanhu votaura zvavanoda vachita Idi Mnangagwa constitution yazoramba aiwa kupaneubitika kuti igomufevha kuti agotonga 2028 nekuti abva ataura mashoko aiwa kuVictoria Falls paNew Cricket Stadium achiti aiwa he is now stepping down. Sambina mashoko ataura noti vo subscribe oleka wotina on the bell icon. Munonzi this comes as some of Mnangagwa supporters in ZANU-PF have reportedly been pushing for an amendment of the constitution to remove the 2-term limit for him to run for a 3rd term. Saka mashoko akataura kuVictoria Falls aiwa paNew Stadium yamuziva yakano avhura achitaura mashoko okuti when I looked around I realized that several businesses will be established here such as butcheries, so I thought that since I am about to retire I will venture into livestock farming and sell the cattle here and make money. Ndo mashoko akataura kuVic Falls. Zvaka zvabuda pachena kuti aiwa Idi Mnangagwa achangostepa down kana nguva yake ichinge yangokwana achingobva ngotedzera constitution. Aiwa muri Zimbabwe chimbotize mafungiro enyu noti kudii pamusoro pemashoko awa akataura. Pinda mucomment section medu mutize mafungiro enyu. Musanga no subscribe kulike channel tina on the bell icon.